Makadiva diwa vateereri, tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Tisati tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi, ndinongokukurudzirai kuti please kana muine miono yenyu pamasecrets kana maconfessions atinenge taverenga, tinokumbirawo kuti mukomente mucomment section, nekuti avo vanenge vatisendera maconfessions avo vanenge vakatoteya meso kuti vakwanise kuwana rubatsiro mucomment section. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukoma Nashey, please post for me. Ndiri mukadzi ane 37 years. Ndakaroorwa ndiine 24 years. Nemurume wangu takagara 6 years pasina mwana. Takamboedza kufamba zvakaramba, kana problem hatina kumboiziva kuti ndeyei. Mukugara umu, one day ndakazobata foni yemurume wangu ndichiverenga hangu mamessages emumagroup epafacebook. Ndakangoti ndichiscrolla ndakabva ndaona hangu kuti murume wangu ainge akaposta imwe yemota dzedu achiti ndiri kutengesa mota, anyone ari kuida please inbox. Ndakaenda mucomment section ndikaona kuti friend yake yainge yakamubvunza kuti why uri kutengesa mota iri nice kudaro. Then my husband replied akati ndinogoichengetera ani ini ndisina mwana achazoidriver. Ndakavhunduka nekubatikana, at the same time handina hangu kumuudza, but kubva ipapo a lot of things started running in my mind, kuti saka kureva kuti chero imba murume wangu anogona kuitengesa because haana mwana. So ini semudzimai wake, kubva ipapo ndakatanga kususpekta kuti maybe iye ndiye problem panhau dzembereko. Ndakafunga zano, ndikaona kuti regai ndimbobuda ndione kuti kusaidi kwangu zvainge zvakamira sei. Saka ndakazotanga kuita communication nevamwe bamunini kusvikira tazodanana. Takati tadanana tikaita bonde, then in about 2 months time ndakabva ndabatira nhumbu. Ndakaudza murume wangu and he was very happy. Mwana uyu akazvarwa ari mukomana. Saka murume wangu akabva atumidzira mwana uyu zita rake iye. Ndakazosvika pakuita vana 3 nabamunini ava. But murume wangu hapana kana chaanoziva. Apa vana ava anovada zvisingaiti. Vane bond yakasimba. Ndiri kushaya kuti ndomuudza sei. Vehama, ndinokumbirawo kuti mundibatsire. Pose pandinoona DNA closure show yavatinashe Mugabe, ndinonzwa hana yangu ichirova. Ndinozvibvunza kuti kuva Mugabe vakangokaruka varasikira nepamba pangu, zveshuwa chii chingatora nzvimbo. Please help me. Ndatoonda nenhau dzestress. Please let us comment in the comment section tione kuti hanzvadzi yedu iyi ingabatsirikana sei. Regai tipinde muconfession yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma Nashey, please post for me. Ini ndiri mudzimai ane 46 years. Ndauyawo pano nenyaya yaamai vangu. Zvakaitika ndezvekudai. Mugore ra1986 ndatova ne10 years. Ndini first born mumba medu. Takati one day tiri mumunda tichisakura naamai nevamwe vana vehanzvadzi dzavo, kwakauya varume 4. Avo vakauya vakatora amai vedu. Varume ava vakati vachisvika pana amai vakabvunza kuti ko munodei, munoda kundiurayirei? Varume vaye havana kana zvavakataura, vakangotanga kundundurudza amai vachienda navo, but hatina kuziva kuti amai vedu vainge vakaendwepi navo. Takangosara tichichema tikanoudza vamwe vavakidzani zvainge zvaitika. Nyaya yakasvika kwasabhuku. Amai vakatsvakwa asi havana kana kumbowanikwa. Kunova ndiko kwakava kurova kwaamai vedu. Ini ndakazosara kukura, but amai painge pasisina. Ndakazoti ndakura ndakamboedza kuda kufamba nehanzvadzi yangu tichifambira nyaya yaamai vedu, but kwose kwandainge ndakafamba ndakaudzwa kuti ndambomira kufambira nyaya yacho because hapana kana nguva ndinogona kunyangarika, uye ndakabva ndanzi vachasvika vega amai venyu vachakuudzai pavari nezvakaitika kwavari. Takati tagara, hanzvadzi yangu yakazotanga kurwara. Ndakaenda nayo kumaprofita. Takazoti tichisvika kuye takatanga kuronderwa dare raamai vangu. Muprofita uyu akati mudzoke pano nemwana mudiki. Takazoita sekudaro tikatora mwana wehanzvadzi yangu, she was 12 years.
Takaenda naye, takati tasvika kuye kumuprofita uya. Muprofita uyu akatanga kunamata. Mwana uyu ndokutanga kutaura achirondedzera exactly zvakaitika pana amai vedu. Muprofita uyu akabva ati, ini handikwanisi kuzviita ndiri ndoga because nyaya iyi ine makuva mukati. Nyaya yaamai venyu inozivikanwa munharaunda. Handei kwamambo tinoitira zvinhu izvi ikoko, so that mangwana panova nemawitnesses. Takasimuka tikaenda kwamambo kuye. Takati tasvika tikataura nyaya yedu. Mambo vakabvuma vakati, hongu, kune nyaya yakadaro yakamboitika. Saka mambo vakati vachiri mubishi rekurondedzera zvose zvainge zvakaitika pana amai vangu. Ivo amai vangu vakangokaruka vatobudira pamwana uya wehanzvadzi yangu. Vakabva vatanga kurondedzera vachiti, ndakauya ndikatorwa nevamwe varume 4. Amai vangu vakabva vati, handei kumunda kwangu ndinokurakidzai. Takasimuka tose tikatanga kuteera mwana uya. Takazoti tasvika mumunda, vakabva vati, apa ndipo pandaive ndakasiya badza rangu. Varume ava ndakavabvunza kuti, ko, muri kuda kuendepi neni? Mwana wehanzvadzi yangu akati achirondedzera kudaro, akabva ananga nemusango. Isu takateera mwana uya tichironda pese pavakafamba napo nepavakazorora, kusvika vanosvika mune umwe musha mavakagariswa 2 months varimo. Vakatsanangura kuti ndakafa rufu runorwadza. Ndakatanga kugurwa nzeve, vakadzoka vakagura mazamu, vakazopedzisira rurimi, ndo kwakazova kufa kwangu. Ndafa kudaro, vakanditora vakandigura-gura, kundirangura, vakandisa mutrangi. Vakanokanda trangi riya mumvura, but ndakaramba kunyura. Ndaramba kunyura, vakanditora vakaenda neni vakanondifushira pasi pemuti unonzi Muchakata muvhileji mudunhu rachief. Amai vangu vakabva varondedzera ivo vachiti, pasi pemuti uyu kana mukatarisa muchaona kuti pane kamwe kanzvimbo kanogara kakapfumbira. Kunyangwe kukanaya sei hapameri bundo panzvimbo iyi. Padivi pacho pane chimunhengeni. Mweya waamai vangu wakabva wati, vana vangu, kuuya kwandiri kuita kwamuri kuda kuti mundibatsire. Vanhu ava vakandiuraya ndovaziva, uye hondo yangu ndiri kurwisa ndega. Asi kuti ndirwe izvezvi handikwanisi, nekuti handigoni kumuka. Ndakarariswa, ndakataridzwa pasi. Nyama yangu haina kuora, uye ropa rangu harina kugwamba. Pariri richiri kuboma, uyezve ndiri kushandiswa. Chiitai kuti munditore munondiradzika kumba zvakanaka. Zvizhinji ndichaita ndega. Mwana wehanzvadzi yangu akabva angoti pembenu. Takabva tati sezvo chief vedu vainge varipo, vataure nemapurisa. Mapurisa akaudzwa, ndokubva taenda kunzvimbo iya ndokunoona pasi pemuti uye. Nzvimbo yakataurwa takaiona, but takazoti tava kutaura nachief wemunzvimbo iyoyo kuti tinokumbirawo kuchera pasi pemuti uyu. Mambo vakabva varamba vakati panoyera. Nanhasi vari kungotsika-tsika. Muti uyu is just 200 meters kubva pamba pachief ava. Saka nanhasi hama we, nyaya yedu yakangomira pano pamwe. Please tapota tibatsireiwo vane mazano. Ndichateverawo mucomment section. Please feel free kupa miono yenyu. Vadiwa vateereri, ndiyo yanga iri confession yedu. Ndinokukurudzirai kuti kana muine miono yenyu ngatinyorei mucomment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello admin, please post for me as Heidi. Ini nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri murume ane makore 40. I am married, but this is my 4th marriage. Zvakaitika, my first wife died mushure mekunge ndamupa HIV because ndaiva munhu aida zvevanhukadzi kudhara kwangu. Mukadzi wangu achizoshaya, haisi nyaya yekuti akaurawa neHIV, no. We all know kuti HIV these days haichauraye. Ini mukukura kwangu ndiri munhu akakura akangoita munhu wechitsotsi-tsotsi uye wechibhinya-bhinya. Ndakamboti ndiri kuma 18 years ndakatorwa namukoma vangu avo vaigara kuSouth Africa ndikambogara muJoni. Saka time yandakazodzokera kuZimbabwe ndo time yandakasvika ndikaroora. Ndaroora kudaro mukadzi wangu taigara pastendi pedu kuzvishavane. Ndaimbopota ndichiudza mukadzi kuti ndakumbonokorokoza, but pandaibuda apa ndainge ndichienda kunobata vanhu, kunoba chaiko. Ndaibata vanhu kwiyo,
but my wife didn't know about this. Rimwe ramazuva ndakapinda muzvishava netown, apo ndipo pandakazonopaza imwe shop ndikaba ndikanochengetesa zvinhu kwasisi vangu vaigara mutauni imomo. MaCID vakazoita tsvakurudzo dzavo kusvikira vazosvika pamba pangu. Vakawana paine mukadzi wangu, vakamubvunza. Iye akati hana kana chaaiziva. Vakamurova zvisingaiti, akakuvara. Zvadaro amai vangu nyakubereka vaisatoda mukadzi wangu because ini amai vangu vairoya, and my wife haana kupindirana nemabasa aamai vangu. After that scenario yekurohwa kwakaitwa, vabereki vake vakabva vambomutora, but ndakataurirana naye tikadzokerana because iye aindida uye aisaziva mabasa angu. Then one day kune kwakabuda mari kunzvimbo yeVanguard mumberengwa. I went there nevamwe vangu tikanogarira vanhu vaibva kunochera. Takabata umwe munhu wataifungidzira kuti ane mari negoridhe. Takabva tamuti, shamwari tipe mari. Iye akati handina kana chandiinacho. Takamurova kusvika afa munhu uya. Takazotoona kuti tapara mhosva. Murume uyu takamusungirira dombo, then tikabva tamukanda muchidhamu. Akanyura imomo, hapana kana akazviziva. Even my wife, she didn't know kuti ainge akaroorwa nemunhu anotouraya. Zvadaro mukadzi wangu akazobata nhumbu yemapatya. During yepregnancy ndakangoti one day, handizivi chii chakaitika, ndakangobatwa nemweya wekungonzwa kuda kumuuraya. I then started an argument kusvikira tanetsana. Takati tichinetsana ndakabva ndasimudza demo. Iye akabva abuda mumba achimhanya akananga mumunda. Akazoti achimhanya kudaro akabva apingwa ndokubva adonha ndokunorovera pachitsiga achibva akuvara zvakaipisisa, but haana waakaudza. Akazoenda kumba kwavo for delivery. Akati asvika akatanga kurwara ikoko, and my kids told gogo vavo kuti baba vakatandanidza mama nedemo. Mama vakanorovera pachitsiga vakatombofa. Mukadzi wangu akagara muhospital kusvikira abatsirwa. Akabva abatsirwa another set of twins, a baby boy and a baby girl. Hapana kana kupera vhiki, my wife akabva afa neumwe mutwin musikana. Mukadzi wangu asati afa, akabva ati kuna amai vake vainge varipo, sorry mama nekusateerera. Handina kuziva kuti marriage yangu ndirwo ruchava rufu rwangu. Uyezve kunewe baba tu, handina kuziva kuti ndiwe uchandicherera gomba rangu. Ndokubva afa hake. Dambudziko ravapo mukoma Nashey nderekuti kana ndikaroora pamba, hapana kana mukadzi anokwanisa kugara kwenguva refu. Mukadzi wose wandinenge ndaroora anongoti ndiri kuona munhukadzi akabata kacheche mumba. Kana huri usiku, dzimwe nguva mukadzi wandinenge ndaroora anotobvunzwa kuti konei muri kushandisa midziyo yangu. Mukadzi wangu paakafa ndakaendesa hembe chete. Midziyo yose ndinayo kubva kumaplates. Ndaroora vakadzi vanokwana ivo kuita 4, asi vose vari kuenda. Ndakambofamba ndikaudzwa kuti mukadzi wenyu akafa aine chigumbu. Hanzi chigumbu chemukadzi wangu ndechekuti kurohwa kwaakaitwa nemaCID, kukuvara kwaakaita aine nhumbu achitiza demo randaida kumutema naro, zvinova zvakazomupa mafira mberi. Ndakanzi ndine mweya wengozi. Munhu uya watakamborova tikamukandira mudhamu, pamba hapachagariki nemukadzi uyu. Ndakangotama ndikasiya zvese. Ndakangobuda ndiri ini ndega. Vanozivawo please, ndinokumbirawo kuti ndikabatsirikana sei. Vekumusha kwemukadzi handina kana chandakavaudza, but vazhinji vanongonzwa nevana kuti ndizvo zviri kuitika kumba. Ndinokumbirawo help. Ndapotereka, ndapererwa. Ndiyo imwe confession yatanga tiinayo. Regai tipinde muconfession yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello admin, please post for me. Ini ndiri murume ane 39 years. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ini ndakakura ndichigara naambuya, amai vababa vangu. Ambuya vangu ava vaiita zvekurapa yaiva n'anga. Saka ndichikura vaindituma kunochera mishonga, and sometimes taienda tose vachindiratidza, ende ndiri munhu ava kutoziva mishonga uye nemarapiro ayo. Ndakazoti mukukura ndakatanga kusangana nedambudziko rekuti ndakabva ndatanga kuva mbavha. Ndakatanga kuba ndichiri kuma 14 years, ndichingoba zvinhu zvepamba, ndikazotanga kuba zvinhu zvevanhu munharaunda. Ndichiba kudaro ndaiti chero ndikaba ndaisabatwa, uye kuba kwandaiita ndaitongonzwa munyama dzangu zvichindituma.
Gogo vangu vakamboedza kundirapa but zvakashaya basa. Ndakazofamba ndega ndava kuma 19 years ndikaudzwa kuti ndiri munhu ane shavi reuvhimi, saka shavi iri raida kugashirwa rogadzirwa kuti rishande zvakanaka. Ndakanoudza ambuya vangu vakati zvakanaka muzukuru, tichaita sekudaro. Hapana kana kutora nguva, mbuya vangu vakabva vashaya. Asi mbuya vangu vasati vashaya, vane zvinhu zvavakasiya vandirayira. Vakanditi muzukuru, pane jongwe riri pamba pano, pahuku dzangu dzese dziri pano. Vakabva vadescribe jongwe iri, ini ndikabva ndariziva, uye jongwe iri rainge rakatosiyana nedzimwe huku dzese. Vakanditi kunyange zvikanzi zvaita sei, jongwe iroro haridyiwi, kana richifa richafa rega, asi musaridye. Vakabva vafa ambuya vangu. One day ndakazoti ndichifamba pamashops ndokubva ndaona imwe motikari yainge yakavhurwa mahwindo, mukati mainge musina munhu. Ndakasecha mota iya ndikawana muine pfuti yaivamo. Mota iyi yaiva yeumwe murume aiita zvekutenga gold. Ndakatora pfuti iyi ndikabva ndanoicherera murukova. Ndakaona one day mapurisa azosvika pamba pedu. Vakanditora vakaenda neni kukemp, vakandibvunza zvavaida vakazondidzosa. Ndakati ndagara for about 3 days ndichibva ndangonzwa moyo wekuti dai ndauraya jongwe raambuya ndiridye. Ndakaita sekudaro, asi hapana chandakaona. Ndakazoti one night ndakabuda ndikaenda kunopasa imwe shop, ndikabva ndaba grocery nevamwe vandaiva navo. Pakabva pasvika polisi. Pandakangoona mapurisa ndakashanduka kuita churu chemavhu. Zvinhu izvi zvakaramba zvichiitika kakawanda kusvika mapurisa vazodeedzawo vamwe vanhu vechivanhu, ndo vakarwisana neni ndikabatwa, asi mujeri handina kumbogaramo. Ndakazoronga nemabhururu angu kuti tinoba pane imwe imba yaisagara vanhu kumukobha kugweru. We went there tikanopaza, tikaba hembe nemudziyo. Zvaita sekudaro, hapana kupera mwedzi, vamwe vangu vakabva vatanga kupenga. Ndakamboenda kunoshandirwa. Muprofita uyu akandiudza kuti jongwe randakadya ndo rakukonzera mashura ekushanduka. Muprofita uyu akanditi ndinoda kukubvisai mhepo iyoyo. Akandiita zvaakandiita. Mhepo iya ikabva. Akandigadzira kuti ndisapenga zvakaita vamwe vangu. Asi dambudziko ndaakungoona vanhu vandisingazivi vari kungoti dzoserai zvinhu zvedu, uye ndinoona midziyo yangu ichipwanyiwa nezvinhu zvandisingaoni. Ndakamboedza kufeya nhoroondo yepamba patakagumisira kuba, zvikanzi varidzi vepo vakashaya. Zvinoratidza kuti takaba zvinhu zvevafi. Kana kuri kurwara, ndaakungogara ndichirwara zvisingaperi. Vanobatsira vari kuti ndidzorere zvinhu zviye, asi handichina kana 1. Ini pachezvangu handichina kana cheya yekugara. Please ndibatsireiwo vehama. Vadiwa vateereri, kana mucharangarira kuti mazuva adarika awo, pane rimwe vhidhiyo ratakambo-uploada revamwe mukoma vaiti ivo vari kutsvaka musikana wavakamitisa uyo ainzi Brenda. Zvakaitika ndezvekuti gogo vaBrenda is our follower here on YouTube. Saka pavakanzwa zita rekuti Brenda, vakabva vadownloada vhidhiyo iyoyo vakasendera kuna Brenda. Then Brenda akazondifonera and she confirmed kuti zveshuwa I was left ndine pamuviri ndikazoita vana matwins. So I was able to connect Brenda namukoma ivavo. So this morning Brenda andiisira audio achiti mukoma ndikazowana nguva ndichakupaiwo my own side of the story, because iye ari kuti I was left zvakataurwa namukoma paaudio handizvo. Saka I'm hoping kuti Brenda achazonyatsotipa her own side of the story, tonyatsonzwisisa kuti chii chakambonyatsoitika pakati paBrenda namukoma ava. But we are very happy kuti takakwanisa kuconnecta Brenda namukoma ava, because isu pano pachannel donzo redu nderekuti if anyone akauya neconfession yake tikwanise kumupa help. Ours is not just for entertainment, but we want to change this world one confession at a time. Uyezve nezuro pane rimwe video rataka-uploada rimwe hanzvadzi yedu iri kuti iyo paakaroorwa nemurume wake, the moment yavakada kuzoita bonde, akabva aona kuti murume wake haana chinhu, hanzi nhengo yake yakangofanana nemwana wegrade 5. To our surprise, pataka-uploada video iyi, tiri kushamisika kuti no matter what we do, video iri riri kuramba kuti comment section ive open. Every time patino update ama settings pa video iyi, rinobva rangoti comments have been turned off. Nezuro ndisati ndarara, I tried
kuupdata masettings for this video kuti vanhu vakwanise kukomenta, but this morning ndamuka pakanzi comments have been turned off. Saka hatizivi kuti chii chiri kuitika. To our sister ndakabva ndaapologiza because vainge vati I'm going to wait for the comment section zvimwe kuda ndichawana rubatsiro. Pandakavaudza nhau iyi vakabva vati mukoma ndizvo zvinoitika. Kwose kwandinofamba ndichida kuwana help pane zvinongoitika. Saka vakabva vati mukoma don't be stressed nekuti kwese kwataenda ndizvo zvinongoitika. So yesterday ndakazovaconnecta nevamwe kansela vatinoshandidzana navo. Saka this morning sisi ava vandiudza kuti yesterday I received counseling. Mind yangu yava settled. Asi changosara ndechekuti spiritually tichiwana rubatsiro. Vadiwa vateereri, mondiregererawo nekuti ndazowanza munamato. Asi zvezuva ranhasi awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo. Donzvo redu nderekuti wose anenge auya nesecret kana confession yake tikwanise kumupa mapractical solutions. Until we meet again, ndongoti happy secrets and confessions.